regai timbodzoka kwauriyo Beauty. Beauty. Wataura dare rino iwewe kuti uri kurambwa naGwazeu pasina chikwedzero. Hauna pamwe paunofungidzira kuti chokwadi apa panogona kunge paripo paita ndiramba. Changamire nanga ndichikumbirawo kuti ndimbotaura kanhoroondo kemarara chakupa pindura. Hauna here? Hauna. Uri kutaura panapa kuti wakandiramba usina kundiudza chikonzero ukandisiisa. Akakubvisa pamba pako paugereyo nomurume wako Gwazeu kuenda kwauri nhasi kugara kumba kuchaona. Akakuendeseko kundiani? Ndakashedzwa nana mbuya vangu mushure mekunge ava vaenda kunoripota maitikiro akaitika nyaya kubva pakupera kwandakaita. Wakashedzwa wani nguva yakareba sei uchigara uchiona? Ndane mwedzi nehafu. Mwedzi nehafu? Ambuya wako ndo akakushedza kwemwedzi nehafu? Vakandishedza kuti tikurukure aGwazeu vaivemo mudare takurukura nyaya iyi ndopandakazovaudza ndikati regai zvenyu kuteerera baba ava zvavari kutaura izvi because aGwazeu vakandiramba kudhara vakandisema kudhara apa tandikatongomirira kuti vakatiwo ndikawana mari ndichaenda ndonobvisa pandinenge ndakwanisa ndonokusiya kumba kwenyu. Idzi nyaya dzekundipomera dzava kutoita idzika idzi vakuda kuhwanda nemunwe vakandiramba kare kare. Zvakanaka maburitsa izvira ndada rokuti makasewa nezvamuri izvi kana ndikatora mwana mucheche anotogona kutoyamwa munei kuda kuti anenge asingatombosema. Hamusi munhu anosemesa. Pamatimi makasemwa chii chiratidzo chamungataurire kudare kuti chinoratidza vana amai varimo vanoziziva kuti kana chinge mataura chakaitirwa nemasemo chii? Okay, nababa ava ndakapedzesera kufarawo navo semukadzi nemurume kare kare. Havandidi havana shungu neni. Pamusha apa ndaingogara semushandi havataure neni. Hapanawo kana kukurukura kana kufamba neni havafambi neni. Kana kuita sei mumba chaimo kana bonde havarari neni. Vanototaura kuti izvoni iwewe pano uri kugarira vana vako. Vana vako ndova wakagarira pano. Inini handikude. Tsvaga zvako murume kunzoko anotokuitawo inini handikude. Masarirani ndokundisema vakabvira kare vachindishungurudza mumba nenyaya yebonde kare pati ndakashingirira kuti imba yechitu ndosiya futi here vanhu vanozonditi kudii. Zvino kwana gogo kutopa ndikaona kuti papa handina kwandiri kuenda. Murume ati izvoni handichada ngauye atore midziyo yake ndokugara zvangu kwandakaita kumba. Ndikati zviri nani vaite sei vaende kudare hanzvadzi yangu apiwe pfuma 7 years ndakagara kwaGwaze havana kunge vakabvisa. Haizi nyaya yekuti vaishaya mari but vaisada mari vaiwana pamusha ipapo panoshandwa taishanda zvekushanda rori vachitakura fodya. Hakuzi kuti vaishaya mari yekundiroora but vaisandida vaitotaura kuti ndichatsvaga nonzi mukadzi wandichaisa pamusha kwete uyu. Maita zvakanaka ndozvandanga ndichida izvozvo. Ndozvandanga ndichida murikuona ana mai vese matundu ndawo ese azara maonyera ekuti chokwadi izvozvo. Mataura emi mati makapedzesera kuva mudzimai nomurume kana kuti kuwana ushamwari hwenyu hwepabonde naGwazeu kare kare. Izvoti kare kare rinonetsa nditaurirei mabonde. Changamire wangu gainditaure ndichiti patakapedzesera ivo vachinditanga vachida ndisati ndavaudza kuti ndane pamiri pemwana chisikana changu chidiki. Kubva pandakavaudza ndofunga vanga vagara vasisandide here handizive vakabva vatanga kutondiignowa mumba zvachose. Ndikada kuti ndivatange nhai masarirambi vaibva vati siyana neni zvawakaita wakandipowa hauzoiti zvinhu tisina kuwirirana. Kubva ipapo ane makore mangani mwana? Ane makore 2 nemwedzi 2. Kurava kuti mune makore 2 nemwedzi 2. Pamwe pacho ndaitoita zvekutovamanikidza kuti saka murida kuti ndiite sei? Murida kuti ndiite sei? Ndorepa here vana vakomana vebasa vari pano? Zvakanaka. Baba aGwazeu mazwa
zvanzi nevaine pamuviri kana kuti musi wavakuudzai kuti shamwari ndatsika mwedzi handiti ndo pamakatanga kusava nechiso chavo mukati mehana yenyu. Kana ndichiti chiso, kune mumwe murume anorara nemukadzi wake agotonakidzwa nomukadzi yeye achifunga mumwe kwete waakatarisana naye. Tiri kugutsikana anotoita achifunga mumwe kwete upi makore maviri ane mwedzi musingadanane naye maiti anopona. Inini ndakanga ndataura naye kuti inini unhu hwako nemai musati maenda mberi, asi ichokwadi kuti makagara makore mairi nemwedzi musingarari naye. Aiwa hako kunyepa changa vari kuti pamwe pacho paitozoita kukumanikidzai vachiti zvinonzi hai masarira muri kuti ndirari here nevashandana ndozvakutaura. Munhuwo aitoudzwa mashoko zvese zvaari kutaura kaizvi mashoko aitoudzwa nanambuya ake kunzi ndonotaura zvakadai zvakadai. Order. Iwewe chitaurira dare rini wakapedzera kusangana rini nemukadzi wako? Ndofunga kuti pati padai. Kwete kufunga. Unotaura madhezi unozwa kuverenga kalenda 1 to 365 days. Pa 365 days pane mazuva yacho andikuda kuti usarudze yako yaukaregera kurara nemukadzi wako. Ndofunga pane mwedzi miviri kubvira paitika nyaya ishi ndo pandakangotsamwa ka1 ipapo ndikati handichakwanisa kurara naye mukadzi. Ndo chinzwa kamanangu ndaitika usiketi pedzere okay tare zvinotenderera zviri pachena sabhuku vanogara nevana ari munhu vachibuda ukuidzwa sei vana nenyama yanogasiwa zvakanaka here kana zvikashata vanina mazira angu zvekuti urikwaze uri mwana wangu wanoganamire waze mubvunzo wangu kuti mukadzi uri kubvira paupenyu hwako izvozvi ende mabata angu nemukadzi wako ndingata kudzororo pamusoro yemureu pakugara kwake pamusoro yemureu zvanzi nomubvunzi tiudzewo maonero enyu sabhuku magariro ari kuita vana venyama mozotambarara zvo ratambarara kwangu ndokuti vaze hakundogara nomukadzi ndotokada hakundogara nomukadzi mwana wangu inini pamakatanga kuzona zvakaonekwa mwedzi miviri yapfuura kana zvakatanga zvanengura ndotokati zvanengura mukadzangishushikana uyu matombo yakanditaura kungoro ndazvinzwa chitaura zvinhu zvamamuchida kutaura kwazi kuti kugara paupenyu uyo angaitoada kugara nomunhu kuti kuvaata makungu. Alright. Vanhu manzwa mambo vati vari kudiwa handiti nyaya dziri muno dzakawanda. Pasensasi yandamboita pabuda 11 chete kureva kuti kwasara 10. Pedzisa shumba tiise kuna mama. ini nongodzoka kwamunauvazi nyaya iyi iri pachena kuti imi makagara maramba mudzimai mukauya kudai dai rikambokurukura nemi tezvara vachibvumapfuma asi hamuna mbotaurira tezvara kana kuzva tezvara vachitaura nekuti pose panomboitwa nhau dzakaita sedzidzi dzemudare mungani zvinongobudawo sekuva asi sedare tinongosefawo mashoko achotiisa kuti asi hatina kumboitwa izvi tatotanga kutozvinzwa muno munguva ino yekuti imimi makange mavata mudzimai nechikomba kwatezvara mamusingatosingani nekuti kana usati wabvisa kana koini chero kana sendi kwatezvara mungosivei nokuti pa7 years pavana vaviri demamini chido neshuma mamusingazomhanyi kunobvisa pfuma tezvara vauya kana musiotsvakirai kunotaira yekunoisawo pasi petombo mobva mamhanyi ndakaendesa yakaenda chokre kunonimbonani wakaendesa $100 muna
muna 2017 ndo pakabva kwevakutanga nekupedzese havana chimwe chavakasemesa. All right. Zvakanaka. Kana nhau yaenda kuna mambo haichisina mibvunzo. Takuteera zvinoreva namambo. Naika. Pamba zvinishita. Ndinotenda. Iwe wakatsamwa stere. Kwete. Waona iwe kuti mukadzi wako ari kuita uri kuona mufambiro wakaona kunaka. Wakamangara unosapo. Kwete. Sei. Kungoti changamire ndaita munyama wokuti vanhu vababa vake chaivo adawa nyaya iyi vari kuiziva Yesu. Ndaita munyama wokurwara. Inini ndiri baba wadawa. Inini ndiri baba wani. Ndasekuru. Kana vadawa vakaenda vanhu vebaba wake. Sabhuku wako anondibetsera kuchengeta vana vari mukati menyika. Ndivo vandinotuma, ndivo vanondichengetera. Kwandinenge ndiri kure. Ndinovimba navo. Nemakwara ekuti munoziva kuti anenge ashungurudzika nemudikani wake wanenge akazosarudzira yeye. Ngava nevakuru vanoenda kunozivisa vanozoiva vafakazi kana zvinhu zvakunetsa mukati memo. Ndinopanzwisa. Akaenda kunomhangara akonzeresa kuti gare kuno kumberi tichitaura pamusoro pezviri kuitika mukati memba yako ndiani? Akonzeresa kuti kuno isusu tigare sedare saizvo ndiani? Saka zvinoratidza dare kuti mukadzi wako akarwadziwa nemabatiro yauri kumuita. Hazvisi nyore kuti unoenda kunotora mwana wemunhu wouya paunenge wafungira kuti wewe mombe unadzo, mari unayo, unongoyotaurira mambo kuti ndiri kunza mombe dana racho ndiri kunza. Ini chandinotarisa rudo. Une vana nayo. Vana vezvikoro. Vana vani. Vanonza nani? Vanonza nani? Senemu yavo inonza nani? Kwaze. Agwaze. Gwaze ndi makope. Kwete. Kureva kuti iwewe you are the true father. Nonzwisisa. Panhau yako iwe uri kurota uchiramba mukadzi. Uri kurota uchiramba mukadzi. Inini andirambanise vanhu. Ende ndinotaura ndakamiririra vasingagone kutaura. Uyu ndio ndiani akaenda kunomufimba? Ndini. Wanga uri possessed? Yes. Wanga uri normal? Yes. Good. Zvino uyu mukadzi wako. Wazvinzwa? Uyu mukadzi wako. Kana warwadziwa wasvika pakuti uda kumuramba, mawiro yaaita kuzokwira ndio mawiro yaunoita. Asi uchiuya kuzokwira ndio rakazaruka. Mibvunzo iri pamberi pako ndeyekuti 1 unenge wakaenda kunotambisa nguva yemwana wemunhu. Wamumisa kuti wewe upedzese, kana wanga usina mukadzi wokurara naye wakaenda kunomutsvaga kuti wewe ushungu dzako dzipere uchimushandisa. 1. 2. Mwana wemunhu kana waenda kunomutora anoroorwa. Iwe ukaenda kunomuberekesa vana vaviri ukabisa $100 yembonana. Hazvisirizvo. Chechitatu, iwe
munhu anoenda kunorora anoenda kunororera kuti nhamo inoonekwa mukurarama munyama yemunhu ipedzwe nemumwe. Saka iwe uri murume uyu ari mukadzi. Saka iwe unowanikwa wine GBV, gross domestic violence, sexual harassment, kumushungurudza. Zvinomurawo constitution iyi inoti uyu ane kodzero yake yokutaurawo zvaanodawo panyama yake zvawanga chimunyima iwewe. Ungaende kunofunga kuti kana wanga uri kugara usiri kuenda ukaonawo mumwe ari pamusoro pake unoti chindando zvaunenge wateya. Saka akakufambira kunokutsvagira maprofita kuti ko iwewe sei usiri kuuya kwaari, pakutanga wakamboenda sei kwaari. Saka iwewe ndine kuona uine mhosva yekutadza kuve baba anochengeta mukadzi wake waanenge ada pasi pezuva mumwe chete chete. Nokuti iwewe kana wanga usiri kuenda kuripo kwawanga uchiponera, because chirwere chimwe chete chinorwariwa nevarume nevakadzi. Saka iwewe rega ndikuvhunze, zvikonzero zvawataura kuti hauchadi mukadzi uyu wazoshinga nokuti uyabudisa chokwadi chekuti hapana zvangu zvandakawanawo apa, wanga watomusairira uko zvapera zvakadaro, unoenda unobisa pfuma. Aiwa kana pfuma yako isisi tenge chiti rudo ndo tenge tikuda. Zvandinoita inini, iwewe murume wako uri kumuda here? Uri kumuda? Ko zvese zvarikakuitira izvi magariro acho manje ndowanga achinetsa, asi murume ndinomuda ndingomuda, asi magariro acho aya chaunomudira chii? kuti baba vevana vangu ndoda kuchengeta vana vangu pamusha pavo. Uri kunzwa chikonzero chaari kutaura uyu? Wanzwa reason yaataura? Ati akuremekedza kuti ari kuda imi vagwaze mhuri yenyu imwe chete iberekwe, vana vako vawakabereka iwewe vachengetwe namai vamwe chete. Saka iwewe kuuya kwako kwawaita muno mudare handina kuuya kuzokurambanisai, asi kutobetserana kuti pawanga uchicha kuti ifambi iyi ndakutanga kuimonita. Sabhuku ndoda undionirewo kuti mwana ikana achihura, vamwe vana baba munharaunda vanofudza mombe vanenge vachiona chinososai kumatanga kuti uyu ndoda kuti azobatwa uyu kana iri fambi. Tibetsere murume uyu, handitika? Saka murume uyu